Deb? Yeah. What should we do now? I was brushing my teeth and we'll do that. Are you okay? You don't look okay. No, I'm not. What's wrong? It's my mom. But Singapore. But why did you do that? That's my mother. I lied to her that you were going somewhere. Why did you lie? Because we were going No, in the kitchen, baby, no. and because the mama was going to wrap the sofa, and then you just went in the kitchen. Why are you acting as if you are going to mom's and you are. But you know what? Okay. But alright. I know my mom cannot say and son, I don't try to avoid that. My drama is necessary. I'm what in the going but I feel like she's lonely. So what do you want to do? No, my mom. Okay, my mom. Our father. Listen, my father. Feel a bed, of course, it doesn't have to, but then you know what your mom is like. One bed. So, okay, should I go to the sofa? I know the space is small. Yes, so you didn't do anything wrong. You didn't do anything wrong because they won't go snack. Yeah, baby, you're right. So you feel a bit, Papi. I said, don't let your mom go to I feel like you're just eating, driving on a mops. What? I should just eating, driving on a mops. That wasn't enough. Didn't drive. What's the time? I don't care about the time, Jack. That's what mother we're talking about. Look, past 9 without telling her mom's wago. Yeah. Then what? Going into Sanana, 20 days. Baby, listen. I know my mom, she's acting all this and stuff, she's lonely, but Madam Sukuru, baby, and at the same time, look, I don't want a baby right now. No, I don't want a baby right now. I want some time with maybe no ways. So, and forget it, Mira. Baby, no. Let's go to bed. I'm going to work tomorrow. I don't want. But I tell you, come to school. Teach you wait. I just don't want it. I feel like I don't want to be trying to want to. Just not time. I don't even focus on one. Yeah, that's true. Always doing it a year or two, maybe just you and I. Okay. But when I should have considered problems, just like Mascot, when I was 20 years up and up, I was Kujara or someone and stuff. So I'm getting great teacher when I want you to Songona. Can I tell me at your shika? Okay, let's go right now. I'm going to work tomorrow. I'm tired. I've got meetings. Sure, but don't worry about it. Mzukuru wangu, ndatomuka kuti ndikuwanikidze newe usati waenda kubasa. Ndizokuona imese nemzukuru wangu. Yeah. So, what's up, guy? Mzukuru, indogarira zvamungana ipo panapa. Apa. Ndoba ndinotogarira because ndatoya zvemazuva. Ndichange ndiri pano.
nekuda kwekuti ndiri kuda kuchanoona kuti mazuva mabva pamuchato ndo zvimwe chete here zvichiri kungoitika rudo rwacho rwamuri kupanana pano. Patene muzukuru. He's saying what he's here for days. I thought we talked about this. You know, I was waiting last night. I wanted us to have some time alone here. They also always here. I'm going to we don't have to be like this. Do I have to loosen up? Yes, you have After to. what happened last night. Last night is last night, baby. And now your relative is here. We can't was peace. Mama yangu Shaz. Kana sekuru wangu washika pamwe pane problem. Wambo waudza pamwe pane problem yaitika kumba. Ha? Ndikubvunza. Ndikubvunza kanai. Ndikubvunza. Vachora kuti pane problem yaitika kumba. Ha? Sha. I don't know. Mzukuru, wezipi zvawakuchiitire? Zvekukiwa wakutofamba wakashama? Inga pamuchata unombudaro wani? Sekuru. Ndozvamuri kuvhunduka makutondivhundutsa naye sekuru. Murisei? Ndiri bo mzukuru. Koma kutondivhundutsa ndirachachi. Unodadisa kani. Makadii sekuru. Ndinofara wakadiwa. Ndimenyi matitsika makuseni zuva risati rabuda. Ndati ndisvike mzukuru. Komana wangu achiri pano. Aziye kuti ndauya. Kwemazuva. Kwete kwezuva rimwe chete. Ndimboona kuti zvamaita pamuchato ndo zvimwe chete here zvamuchiri kuita. Aiwa ndizvo zvatichiri kuita dedi. Ndizvo zvatichiri kuita sekuru. Mzukuru wangu. Wasimba sekuru. Ndakasimba mzukuru. Ndangoti ndibate dhongwe muromo kuitira kuti ndiwane uchiri pano. Vana bandizvo sekuru. Vangoswera pangu dai vana. Masvika takumaya kumabasa. Patene mzukuru ndo monotishandira. Mzukuru mutimbo kurukura. Mungozungu bata wani baba tunga basekuru. Wandibvira nekupi kwa mzukuru? Ndosara nditenga chekuvarayidziko nacho ndiri pano. Pakanaka sekuru. Pakanaka sekuru. Waita basa wofamba zvakanaka mzukuru tishandire. Mama rova sekuru. Kunonzi kurova chaikuende ndiri kutosekwa. Hanzi manje. Hanzi mzukuru wako akaenda. Naye zvimanebha zvedu ke. Ava vana mai nyingana Jose. Vese vako. Ko. Naye mzukuru. Kukupfeka kwakadai. Murume wangu anokuda here. Ingawa kutogara wakashama chaiko. Sekuru. Atiti ndo zvaanoda murume wangu. Ndo zvaanoda uyo. Aiwa ndo zvaanoda. Kana wakadaro. Anonzi makorokoto mzukuru. Sure. Unofanira kuteedzera zvinoda murume wako chaizvo. Nokuti ukasazviita sezvawakaita kai angobuda padzapa chauna zvakadai. Iwo sara. Mazvona. Zvino hapana zvaunenge waita. Teedzera zvinoda baba. Kuitira kuti usaite mastress. Chokwadi. Aiwa ndizvozvo. Mzukuru mugubhu iyi. Ndezva gore renembe chairo. Kwete zvinezvi. Chokwadi sepapa pandenge ndiriwo pamba dzimwe nguva ndoita ndichizanganisa ka tichispiisa ukabva wangoita flati varimwe vachavazvida. Zvinoita manje. Nguva yaanouya iyi. Ibva wafanira wakaita so. Kwete kumirira kuti uchazomhanya apano. Ngangosvika pana achibva angonakirwa. Sekuru zvakwana.
Ndimuzukuru wenyu amusitete remember. Amusitete remember sekuru. So yes, no, muzukuru kukutaurira. Azichamirira kunzi tete. Amai vako chaivo vanokwanisa kukutaurira. But iwewe waita dambudziko rimwe chete, baba naamai vakakusiya. Ndikakukudza ndiri ini. Saka ini ndinowa kutongoudza zvese zvinokunetsa. Kana paine zvandiremera ndichatsvagawo anondibatsira. Zvawaita izvi ndo zvandafarira. Nekuti wateedzera zvinoda baba vemuno mumba. Ende unobva vachengetedza vari muno. Havana vanomboenda vachiona so. Kana kubasa wachatotiza basa. Ukagara wakadai sekuti pavanouya voona zviri correct. Akawandi kana ubasa unenge wachatokutiza. Kuti vanoda kudzoka kumba. Aiwa ndizvozvo maita basa sekuru nekundivaka nerudo rwenyu. Otherwise kuri seiko? Ndangoti inini nezvandaona panapa. Pfungwa dzangu dzangofunga kuti ndichitomboita zvezvimazuva chaizvo. Ndichigara pano. Sekuru. Ndo zvandiri kufunga. Maonei nei sekuru? Kugara kwenyu kuri kundiratidza kuti kwakanaka. Muzukuru apa makagona. Ndizvozvo zvomukoroja roja munenge muchingobatanidzawo ndofunga muri kuona kuti imba yacho idiki. Ko makadii kungotora dziri mbiri? Ndo inenge ichienderana nebhajeti yenhingireni. Remember Deva zvinhu zvakavisa zvanyatsobatana saka tinenge tichida kungofambo stage by stage. Asi hazvititadziseka kuita madhezi tichirara zvedu panapa muchirara pamunorara ipapo. Zvingatitadzongorara ipapa ndinongorarawo ipapa. Sekuru takarara apa. Imi mora sekuru zvingabude here nai sekuru? Tongoteedzera zvamataura muzukuru. Zvingabude kuti musunungukeka. Mupombonoke. Nai sekuru. Aiwa sekuru. Sekuru kuchiri kunakidza kuzora tinakadza indukuisira breakfast. Ita breakfast. Nai buda hangu. Kana tani imba yakapombonoka ka uchiuya zvenyuka. Pakanaka muzukuru. Chero mukaita mwedzi, chero mukaita sei. Munenge makuita sei? Zvinonzwika muzukuru. Alright sekuru, rega ndikuisirewo something sekuru. Alright, okay. Ndibvunza wako kwacho? Ndikumbura kubvunza panogara sisi wangu. Sisi wako? Ukubva kupiwa? Kumusha. Kumusha kusaidi kupi? Masvingo. Hauna namba dzawo? Namba dzawo handina, asi vanga ndakanyorerwa pachipero. Wanyorerwa ipepa? Alright. Vanonzani? Sisi wako wacho vanonzani? Vanonzi Maisarucheni. Maisarucheni. Alright. Zvandokwanisa kuita ndokwanisa kubatsira patapa ndokuti mhanye. Pane zvakunetsa manyaya kuti tiri muholiday. Unoona kubatsira mumwe munhu anenge auya nezvimwe zvauya nazvo. Tofanira kutanga takonfirma pane mumwe muchinda wangu ari pakona. Ndiye anokwanisa kuenda newe unokusvitsa ipapo. Saka kuti ndingoenda ndimuti pane munhu anoda kuti ubatsire ndisina chibatiso zvoona unetsa. Iwo kana uri hama yavo zvemashuwa unoona kumbosana ndipa bhegi, ndoenda ndonomupa bhegi, uye akakutakurira bhegi uko mangoenda mese ipapo.